Mukadzi aita twins vabereki amai vakabva vati mwana ngagare pamba vangotora mwana wavo vaenda naye pamakombe egadzema vamisa kuti akondakti. Tagara kubva muna February tagara mamuna May pakatanga kufundira sekuru wangu kuti ngauye abhadhire mari yedhemeji yatori mhuri yake. Vanotoradziwa baba mwana wedu anzokopa mwana wedu vana vaviri ka1 because hakuna vanhu vangaite chivanhu chakadaro chokuti vanotaura nevakuwasha vaviri panguva imwe chete. Saka iwa ugone kuzvidya moyo kugara uchizvidya moyo neeji yako yauinayo nenyaya dzakadai wotozofunga kuzviuraya. Mukadzi aita twins vabereki amai vakabva vati mwana ngagare pamba panosizvane pamutaura. Saka vazogara saka ndaenda kuti ndakuda mhuri yangu ndaenda nayo kumusha zvikanzi tanga wabhadhira mari. Infact pekutanga vakaramba vakati vangotora mwana wavo vaenda naye pamakombe egadzema vamisa kuti akondakti. Ndo pandakatanga kuramba ndobva achinjwa ndobva ndamudzikisa basa kwanga ari ndafundira murungu ndobva amiswa ndobva bhori musha sekuru ndobva vatora muzukuru wavo ndobva vaendesa kumakombe. Ivo ndobva vati vaudza mwana wavo kuti iwewe mudziwe kuti kana iwe usingadondere kubasa betatisiyana. Tagara kubva muna February tagara mamuna May pakatanga kufundira sekuru wangu kuti ngauye abhadhire mari yedhemeji yatori mhuri yake. Saka ndakabva ndatumirawo dombo ndobva anobhadhira mari yedhemeji yabo vakazenga vati $500 ndobva vazofona ndakati mari iyo handikwanisi kuiwana ndikanzi uya nehalf down. Saka ndakabva ndabhadhirawo half down pandakati ndakuda kuya nditora mhuri ndobva varamba vanzi hatikupe mukadzi pano. Saka nhasiwo nyaya yako iri kuti chii? Ini nyaya yangu yanga iri pakuti ivo ndo vakandifonera vakati ndautore mhuri yako ugare nemhuri yako. Ndaenda ikoko ivo vakuramba nemukadzi. Ini ndichitaurawo nemukadzi anoti ndiri kurambidzwa nasekuru naamai because baba vacho naino vanotofondera vakati makazonitora here mhuri ndikati handisati vari kuramba. But iwe chikonzero chatisingade vanhu vanouya kudare muchitaura nyaya nebasi riri. Iwe chikonzero chekuti vanhu varambe nemukadzi wako vachizive here? Inini mukadzi inini havana chimwe chandakamboona iwe chikuita kuti vanhu varambe nemukadzi wako kuvunza rechitumbu chikuita kuti vanhu kwasekuru varambe nemukadzi wako iwe vachizive vangotanga nekuramba chete. Ivo zvavakaita apa mari yabhadharwa ivo ndo pavakatanga kutaura hanzi iwe uda mukadzi wako ndikati zvikanzi ko iwewe wakamborora kwekutanga komukadzi wako iwewe wekutanga unaye 1 ndikati ko ndinaye 1 sei indaiuya pamba ndichivata pamba penyu everyday because ndaitobva kumusha kuzowa kubasa ndoya pamba Friday Saturday Sunday ndotsokeyo basa. Saka time yandakangotanga kuti ndauda mhuri yangu zvikanzi aiwo mhuri hapana vana andemaona. Iwewe nomukadzi rasiri takasiyana. Ndati iwewe une mukadzi here iye zvino? Aiwa ndini. Asiri iye? Handini. Makasiyana? Rini? 2021. Uyu mukadzi uyu akatogwa rini? Uyu ndamutora 2023. Ko kuenda kumba kwana sekuru akatogwa rini? 2024 muna December. Muna December manje apa? Aiwa 2023 muna December. Pakatogwa nyaya kunzi wewe une mukadzi umwe ndirini? Izvezvi muna April. Muna April? Iwewe nemukadzi wako hamusi kubvamidzana? Hatisi. Damage wakapedza? Damage ndandisa kupedza. Makanga mawirirana kuti iba damage? Vanga vati bhadhirai half down uye mutore mhuri. Mutore mhuri? Nombo wako pamari? Ndabvisa 250. Ndobva vati kana after pa 250 wozotora mhuri. Ndomba chakatanga chii kunobvisa damage nekubvunzwa kuti mukadzi wako wazvikufamba sei? Mari yakatanga kuye mari yedamage ndo yakatanga kuye. After mari iyoyo ndobva vasitanga kutaura kuti mukadzi hauendi nayo. Ndikuda kuti kune mukadzi? Ndikati kumukadzi wacho ari kuko kusina mukadzi zvandakatanga kubvunza. Ndikati ngauye kumba akamuone mukadzi wacho. Asi wewe hakuna mukadzi? Hakuna.
ndangobvisa damage chete. Ukazi ndakangonzi pekutanga takatanga kubvisiwa maridzana handakunzwa usati waroora kuti mukadzi usati waroora wangori pamhosva chiri kubata mwana wari usati wapewa asi wewe wanza zvekubvunzwa damage inonzi admission of guilt yemhosva yawapara samunhu like maybe ndakapara mhosva yekurara mwana wenyu ndakangokupai damage because damage ndiwo wangona kutipa uchidzosera mwana wedu saka iwe wakananga kudamage zvimwe zvekumasure kune zvimwe zvawangobvisa ndakabvisa ukabvisa chii kumasure wakabviswa kufunga kwakabviswa zvemasungiro ndobva pangonzi pasara jira ramai awa akaita vana masungiro pachiroora varoro zvavakaita manje ivo vanga vati ndiyo zorora but aida kurodza mwana vanga vari sekuru hanzvadzi yamai vari vega saka wati iwe baba vake vakandifonera aiwa zvakaitika ndezvekuti ini ndakazotora foni yake ndokuwana nhamba bhosi yanga atitira nhamba ndobva wazaona baba vacho ndobva ndaona baba vacho saka mubvunzo wangu ndewokuti ukaroora kusvika papi bhosi uri kuziva baba vacho isochireka kuti kwesira nguva yakudhara kweze pari zvino iwe kutoziva baba vemukadzi wako here inini handina kukwanisa kuroora bhosi ndaiti ndikaudza mukadzi kuti handitoda kuroora mukadzi airamba nehama dzake aida kundiroore kuna sekuru naamai iwewe waizoudzwa nani baba vake iwewe usati waroora mumusha mavo iwewe waida kunoroora kuna baba vake vausingazive uchisiya kupinda mumusha mune vanhu vakarera mwana wavo ndo vanhu vanopinda mumusha mevanhu ava pamombe vane ruzivo rwakakura handiti mapona ivo ndo vaifanira kuzokuudzaka kuti right wauya muzukuru uda kuroora pano ndepana sekuru mukwasha wedu aripo baba venhingi vemwana ndo pamuri kuonana zimbabwe chechipiri ari kutoti aitaura nababa vemusikana vanotovaziva kunoroora kuna baba vacho kwese zvomadezvo vachititaiwa ndakazoziva baba vacho pandakaenda ndikamubvisa zvakati baba vacho avakava ndakatanga kutozivana navo muna april muna may ndakubvisa mari yedamage ndobva ndakatsvaga baba vacho ndobva ndava ndidirector baba ndobva vandifundira vashanda kutefi ndobva vandidirector kuna gogo ndobva vanditi iwo haukwanisi kuti uroore uku unofanira kuya kwatiri isusu ndikati inini handachanda iudzwa ikokoonororei mukadzi ari uko munoona mupamombe nyaya damage wakapani damage yakaenda kuna sekuru naamai but iwo wanga usingadi kupa vanhu vako mari yes kwose wakaendeseko ivo ndo vakanga vakutondifosa kuti mari ngaiuye kuno aiwa kachamwari yangu iwo uri kuti chakaita kuti ndisaroora ina uye kuti kwakuitwana nasekuru vaitokufosa but una kuendesa mari kosei wakabva wakazofunga kuti kandinovapa kuno futi kwauri kuti hausida kupa vanhu mari wakaendeserei inini ndaida mukadzi wangu bhozi ndanda kuita kuti iwo kana ida mukadzi wako iwo but zvamari zvinoti saka mukadzi wako wakazomuda mushure maunge atorwa pasure apa asati atorwa pava kuti unza mari wanga usingadi kubhadhara inini pamanguva yacho ndaida kubhadhara but ndaida kuziva baba saka mukadzi wangu sei uchipinda mumusha mevanhu uchida kuziva baba inini ndaitawo pakuroora ndifanira kunge ndichiziva tete saka wakanyimwa mukadzi waibvunza ani izvozvo kuti uzive baba ivo mukadzi wangu unobvunza ngozo uiri rombe usina kuchengeta mwana unoroora kumukadzi wako here ndorozoda kunoroorera ndifundisa vavanadzika iwe unoroora kumukadzi wako ndoropa mari here yako irorio aiwa asi kuti uzive kuti mukadzi wako iwewe akazvarwa nani unozvizira kupi inini ndaiti ndoziva kuna tete unatete asi tete iye aitoramba kutaura kuti tete varipo iwe mukadzi wako ukamuwana kupi muno mucheguru mustreet ndosaka utonava vachikurambira nemukadzi unenge uta uchida iyo kana uriwa mangana hapana chawamangana hapana chokwadi chiripo chokupa advice iwe ungatowana pano advice awana ndeyekuti iwe unotora zvaunotora uchinana zvimuchakwanasi kuri vana bhuru varamba kuti mwana asi vaona da kutongiswa nyaya isiri nyaya pamwe chavatorambira kuya kudarika nyangwe tikamanikidza vatora zvezvi vanogona kuti ndichandorambira kuya kudarika uyu aita vhani ari kutaura nesada baba vacho saka takangoti gangodanwa baba vani sezvo achiza baba kune kuziswatira itisu muri wana sekuru ai inini mukadzi wangu uri
ndiye aifanira kundipa direction yawo Haana manje asi tete iye ndakamubvunza kuti ko tete airamba tete indomba ndakaenda kuna gogo wacho gogo wacho ndomba vandiudza kuti tete so no tete iwo ando ana baba mutwini wababa vacho ine alright zvikanzi iwo manje ukada kuti unoroora pasina ana baba unoroora kaviri. Iwe nemukadzi wako munodana naye? Sitaidanana. Aiyo. Maidanana? Dati munodana naye? Wakapedzisira rini kurowa zvo? Itori February. Saka kudanana kuri papa? Nekuziva sekuru vacho ka marwira avanoita inini ndaitotyawo bosi ndaitoziva kuti chinototsvuka ikoko kurowa bosi ndakatoona kuti kuramba ndichatsoma apa tsomeka. Aiwa manje sekuru mukadzi hapana kunombotyirwa nini sekuru avatyisi vasvikike zvinhu kana kuvaona kuti ava chaiwo nabhuru remusha ivo vanotaurira nzivo kapa mwana wedu anzokwapa mwana wedu vana vaviri kawani saka inini mhosva ipapa ane matwins bozi ndakabva ndanzi chiyerwa kwavo inini ndobva ndasudurukawo panguva yacho saka ivo ndo wakazotanga kutifonera vachiti chibhadhara zvinotore iye haini kuti ndichanzwisisai zvinezvi maine kubasa kwaava ka vaakutondinetsa anoshanda pamakombi egadzeni ndiconductor. Bhuru remusha nditransport ane makombi. Zvimakombi zvemagadzeme izvi. Pamunotomuzonga muzvikombi avanoti tipei mari vari makombi meya. Finish. Mukadzi wake ane chikombi chisi takatochibata tinayo vachida kurovana tikatouya nacho pano ndochikomba chatakauya nacho pano tikakushaya ini saka ndochiri kutsigirwa nabhuru remusha kuti chisabuda ari kutadza kunyatsotsanangura hake akauya achiudza mambo mumasomo angu kuti ndiri kunga kuti bheta ndinofa zvangu mambo pamusoro pemukadzi achiudza mambo abata mabhuru remusha muchimusunga mama muti kuno auye nenyaya iyi zvakaitika uya akauya panapa handisi nyaya yakanga atoiripota kunapamunhu zvanda ndichifunga manje makasunga munhasiri da makatosunga iye bhuru remusha saka uyu ndienda kutopoza moni iye pachena zvake handiti akatora inonzi uyu manje baba zvaakaita handisi akufa achifonerana nechikomba chemukadzi wake havazivani handiti isusu ti vachibva vasangana vachibva vafonerana vachibva vasangana isusu kuterawo mashure nadhuru uyu pakasvika achimira pane chikomba uyu ari kutaura kuti uyu mukadzi wangu uyu ari kutaura kuti mukadzi wangu saka vainge manje vachibva vatanga kurwisa uyu vachirwisa ndivadabata muchi vari kuzvisi babatu vacho chikomba chikomba chacho ndaika kuti ine test iyeye ndiari kuti murudzovana kuti iye munhu yari kuti murudzovana vari kutondi ndini babatu saka uyu akarohwa manje paakaiswa ndare manje ndopa ndakamhanya nini avakasikazoti ndinani inanangomirawo pasaidi pavo saka uyu paakarohwa manje ndopa ndakabva ndanobata chikomana atoshamisiwa kuti kochichipidzi vandabva ndaburitsa idhi yavo takatosvika naye pano chandada kundiziva kuti kubatsire panyaya iyi ndanditika iwewe nemukadzi wako muri kudana naye hapana kudanana because kana iwe nemukadzi wako muri kudana bhuru remusha haankonuka pano iye pache zvake tomuunza pano iwewe nemukadzi uri kuti here iwe nasekuru muri kupokana asi mukadzi muri kudanana kana kuti mukadzi agona ngaitotodzana nasekuru wake kuti munhu akashata asi uda kumuona vana ava havasi vana vake vana veuyu isusu totora $250 yako yawakavapa toitora tokudzoresera mari yako because hakuna vanhu vangaite chivanhu chakadaro chekuti vanotaura nevakuwasha vaviri panguva imwe chete hakuna zvinhu zvakadero nekuti nini iwe bhuru remusha yatonifonera achimudza kuti ndira kutoroodza izvezvi ndakupedza kubvisa mari yavaitaura
ndobva atindira kutoroodza izvezvi. Ada kutorodza ada kutorodza but haagone kuzoita ustabhoni ihwohwo. Hamusi munyika make muno maangaite zvinhu zvakadaro zvokuti anotora mari yako kuti ndipe damage wotora mari nyangwe aine zhinji iyoyo shoma iyo inomusvibisa. Handiti wapaona anouya akagara apa tichimuudza kuti hamugone kuita unhu wakadaro kana wakabvisa $250 hapana kudanana akatoiswa kumakombi manje bed part of it akumakombi akondakta kumakombi because iye bhuru remusha mwana wake futi akatomutorawo unomwe murume akatomubvisisa mombe dzenge 4 handimaona. Saka apa futi ndiro zvaangauda kutondiita futi bhosi ndai ndakauyione mari ndakatorowa edi sina kana kwainoita. haana poshere makisi saka mukadzi wako uchimusungisa kuti azodii iwe unyatsoziva kuti mamusungudana navo nyaya yechikomba kachachacha kutondifonera kachakutondiusungisa vanhu asiri iwe kweziwo munhu watosungisa achadi nezvako iwo kana wanga uchiti pane chikomba chikunezaka taida kabata chikomba chachona pekutanga inini ndandisingazivi mafambiro bhozi ndaitongoti nini vana sekuru naamai vacho ndo vari kunditi nini siye mwana wedu uyu hakuchakwanisi kuenda naye zvinoona advantage vese zvikomba tiri kuti uyo tinesari kunzi akabvisa mari yakaaerire zvino ndorunguwacharusika mwani masungiro ndowakabvisa zvinochimbomira kumuparana nomukadzi uyo bcause iye zvinatiri mukadzi wako zvokuti iwe tikabata chikomba tikunotogona kuchiripisa muchizorambana manje ugetesensi kaka kwese zvoti katakangomwarana muramba munorambana apo chimbomirai kudai kadarikapo ana anhingi apo uyai uku machei ari kuno kwakachenawo nekuti zvozomudai masvika munomarambana izvo chikomba ichocho manje machisambona manje zvinomborei anozoti takarambana baba ndopandakazoita zvechikomba but iye zvino musati marambana zviro zvichavo mukadzi wako ari kunzi akatogwa ari wakabvisa mari ukatoshota imwe peda kuzobviswa asi ane chikomba ngatibate chikomba ndopachinotongeka iye zvino achiri mudzimai wako nekuti zvomukamunza pana pasvikati murume handichadi akadadei mangwana ungazoviti pane chikomba yemarambana uyo une simba rekumubatisa nekuda kwekuti wakabvisa masungiro vakatambira ukabvisa damage vakatambira handiti ko kune uyo vari kutambira futi zvinhu zvake ndopatozozvizivira pana kuti vatezvara kana kuti vasekuru vakarodza mwana umwe chete kuvarume vaviri handiti but vana vaite zvokuchemerwa nekuti mangwana ndinozive ndakunzi nini ndakubhadhariswa kana maintenance pamwe vana havasi vangu nandizivi bhozi nini apa paindati mangwana ndienda kufonerwa zvakunzi ava vauya navo mudare ndivanani wako ava ndidombo wangu ndo vacho vakatobvisa mari baba ndimi makaenda nemari saka inyaya yako yakanaka kwavo ava ndi baba ndo baba wako kukuberekerwa ava ndo baba wandibereka ava ngavaitewo vanhu vakachangamuka munyika kana panhu paitika zvinhu zvakadai hazvisi zvekutya vanhu kuti vakamira vakadii aiwa vanyadzisei Goriath akaurayiwa naDavid handiwapawana vanenge vachikujaja nekavha sebhuku vanonyara vakagara apa tichitaura navo panapa kuti noka hakuna zvinhu zvakadaro dzosai mari yake unopondwa mukati umu nevanhu handiti wapawana musuwe aitovimbisa zvokuzvisunga nekuda kwemukadzi handi wapawana zvandiri kutaura chiudza mambo haini mambo bheta kutofa zvangu otherwise chaari kunofira inhau yekutya vanhu vaya kuti saka torarama sei navo audaro unouya kuno ndakatozoenda kuri kumba chaiko tikati kana inini maramba uripa mukadzi wangu enda autozvisungirira pana but inini ndasina kuenda ndieme kusungirira asi
ndaifungidzira kuti ndakavachisidzira vachafungidzira kuti vanonipa mukadzi. Alright, so no inoda kuti vanhu havaibude pachena nyaya yacho. Handiti wokukurova uyu makamoyo anogara kupi? Unomuziva? Ndinomuziva. Saka anobatwa sei? Aita anogara kupi musekuru Dwe? Aita sei? Ya, pakaipa. Vari ivo vanovaendesa kudini vanando vake mukadzi wacho mukadzi wake ari kuratidza kuti anoda munhu asi ari kutya but havafanira kutora kachinhingi mari yemunhu vachishandisa utsotsi hwakadaro. Handiti mapawa vanogona kurangisa kuti anoda muministeri kuti aramba achibuda mari se200. unoshanda kupi? Ndoshanda rukurukuza zuva. Rukurukuza zuva. Kuzoa. Wanzira mari kuna na baba wako na mai variko? Variko. Wanzira mari kuna baba na mai uvachengete vabereki vako. Une makore mangani? 25. Konga usati uchiri mudiki. Saka uchifunga kuti maybe zvandakadya zvezve ndozozviwana kupi futi zvizere kukatu kumabhazi kwauri kuchemera kwaona munhu achinzi aiswa kumakombi achirambidzwa kuenda kumba kumurume achinzi ngaauye kumakombi mangwana unozozvitenda ndatiri kutaura pano asi tinongoda kuti chakaipa chibude pachena. Havafanirwi kuchengeta vana vako iwe uchida vana vako nemukadzi wako. Handiti ngavaite kuti zvibude pachena kuti mangwana pakazoitika zvimwe zvinoitika iwe unenge uri pasafe side. Handiti saka iwewo chaunofanira kuti uite unodzoka kuno Mandi. Handitika touya toita plan yekuti paitwe masummons ekunosamona vanhu ava. Iye murume wokukurwisa iye ndiye ari kutoratidza kuti ndiye ari kusapotwa zvaukutaura. Kana ari kusapotwa ndiye ari kutogara nemukadzi wako. Handitopo. Saka iwe haugone kuzvidya moyo kugara uchizvidya moyo neeji yako yauinayo nenyaya dzakadai wotozofunga kuzviuraya. Next.